Oda izo wakuzoro mafuta. Sefu nayo wacha hembe dzako dzese kuda. Ndakakwana baba. Zapinde bamwani. Zete ininika. I'm going to do everything and I'm going to change everything from ukasachinja chete mawana bano unoenda unogera pasi kana rendo wache jambro pano kuchinja soda ro rendo aiwa vuteke aiwa uzochinja kazi kuda ro rendo unomanya unobula chimanya kana utaka modro mu ndemejika ndeme uyu ndeme hembo kicha aiwa apa pa uzongota kuti kona akaita chicheni ino za pushing tray ngekuisa chistove ndezvatanwa magetsi chamurera magetsi tanomurera magetsi kuza pushing tray yake ndopacharongedzera manje mapoto ake aiwa ine apa ndopacharongedzera achibikawo chakuda kana tombozorora chimbozorora kuda mbande yako zvanda zvira kuwachwa zvese ngazviwanikwe hembe dzake dziri kopi hembe dzake hembe dzake dzaziya mutero kokumba kana chizipo baba chiripo chisipo unazvese chiripo chisipo kwasina robika unoko robika tsvaira magicha anenge achikubatsira kutsvaira magicha mafato azomborara mese unombobika waiziya kuno kumagisha sipo dzarasikira kuno wakutotanga usa bhutsu kuzara zvinhu ipapa bhutsu inogara uku ayo iwo kayo padasumaadinga zvesu uku ukisa bhutsu dzako magisha wanyika asina kutokwana hata mamiswa chete ndokiya aiwa thank you very much shoto ationa matata kanaka ndati aiwa padotenda amuna modidzisa amuna modidzisa saka inotengera mudauri kunotengera huku togocha zvinhu ya tichataura Clinton tichataurawo nemafadzi angu vanyatozviona ende vazviona kuti mumba namupinda ndimomu mumba ndimomu saka mudhara Clinton aiwa mumba ndimomu tasiwa takaita kuhenga shamara kanowo kana kabhuraike vasona panozoshota magumbezi official magumbezi ndokwandina manje don't worry plus pana panogara pane vanhu aloku irudiwa security nodiwa in terms of kuti security yacho ndakutobuda mumama ndakutotambika ndakubuda mumama acho inini ndezvakutotambika ndapinda apa takupiwa wani huku afansi ndokumbirawo please tikupiwa nalendiloti wani huku yekuti ndikomufadzawo nezvandichera wene zvechiwa dzimba dzikushupa kumbari dzimba dzikubatika kumbari adzikubatika kumbari dzimba saka lendoti wangu eninika ndotangosipakawo iwani huku ndingogochawo naye ichipindawo mumba mangu sezvaaona kuti chitawo ndatenda kuda ipo